Chigaba Michael. Mambo. Ndiwe. Yes. Matove love more. Mambo. Chakambele nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudare. Tikurukure nezvekugara kwandakaita pamunda pako kwemakore 15 years. Yanemboudza kusvika nemandari zvaitwa izvi. Taura izvozvo ndi Michael Chigaba tichitaura kuna Love More Matove. Taura tete. I'm sorry, ma'am. Gore ra 2009 Wamatue wakauya kumba takanorora pamba pamwe chete kukwashanina wanga akauya akati mukoma ndaona plot kuHeadlands ndariwana 2008 ndio pakagoiwa mapurazi yayo Wednesday. Zvino kunariko hatikwanisa kushanda saka kuti baba ngurumende kuti tibatsirane basa iroro tigare pamwe chikupaiwa mari ndobva tawirirana ndokusvika 2000 iyoyo 2009 kusvika papurazi ipapo anga aripo akabva asimuka achienda nokuti akanga wamudzwa kuti iwe wako under instruction yani yemunhu andauya naye saka uye haana kuzvifarira achibva aenda kumba kwawo. Kubva ipapo kusvika pari zvino nhasi ndigere pamba paMatowe asi mari handina kuzonge wachindipa mari. Ndokubva wazoti garei wakadzoka wakati baba nguru tiita setuda kurima ndatamboitawo zvikita wamwe uri kurima foja ukati saka mabhani hatina ndakamira kuti mapatiwa promise zvidhina tichibatsirana asi zvinezvo hazvinozokwanisa kubhadharwa zvikwereti zvezvi vanhu vai havana kunge wakabhadharwa zvikwereti zvacho wakanga waforoma zvidhina kusvikira inini vanhu vai vakunetsa futi inini kuti tipe mari aMatowe wachabatike kusvikira pamupurazi paya hapana kutodini kufamba zvakanaka kusvika tazoumbiridza takati isusu hatingarendi mabhani ngatichiwakei edu mabhani takakusa mabhani 4 tiri pamwe chete vanhu ngatirimei fodya apa paisina mari tozowana mari tarima fodya. Then 2013 iyoyo tarima fodya iyo baba munini wakaenda kumafrozi nofodya yese hawana kukwanisa kudzoka pandiri kuti baba munini baba mukuru fodya yatarima iye tawana zvakati ndakazongonzwa iwo hawana kuzokwanisa kudzoka kusara kwandikaita ipapo pakaitika noise vanhu vakauya vakuda mari dzavo kusvikira mukoma wavo firstborn yavo akatiza noise. Baba munini wakandifonera ndaenda kuHarare inini wakati baba mukuru dzokai kuno kupurazi hakusina munhu basa ramai guru chete ndikaenda kubasa kwavo wakandipa $300 ukatiende mobharandisa mubhadhare munhu akanga asara akachengeta fodya yakenge yasara mazvipurura zviyezvi ndikasvika ndikaita saizvozvo baba munini hawana kukwanisa kuzodzoka papurazi saka ndakazoshamisika manje gore rapera manje muna December vakutuma mukadzi nemwana zvikanzi endo manini wakati inini ndindai incharge nepurazi nekuti tine muchato ndikati aiwa kama inini muchato ndowenyu imimi zvamanzi mai incharge manzi mundidzinge here mako imi zvamakundidzinga ko mari dzangu dzake takawirirana nababa munini izvoni zvavachabatika handichaziva kuti wabata kupana havachadzoki imi makamboenda kuSouth Africa Cape Town makagara 5 years takachengeta purazi rineri saka nawo ndaane 15 years ndikuda mubhadharo wangu zvirikutumwa kwamaita ndione kuita sei hangu ndione kuenda wakadzokera mhuri yake wakabva kuti zii nokugara baba munini wakadzoka last time pano 2 weeks wakaenda kuHeadlands police wakati inini ndada kushandisa purazi rangu asi wachigaba uri kurambira kubva papurazi pangu akabva anoenda kumalawyers ake anonzi mazhambe lawyers associates legal practitioners ndoiona tsamba iye ndadaidzwa kumapurisa zvikanzi ndio zvataura ndikanzi ati ndiri baba munini wenyu ndikati zvecho ndi baba munini wangu asi mamubvunzo here kuti wari kurambirira wakambouya sei zvikanzi polisi yashaya umbowo saka tanzi tumudzorere isamoni rake wakafonera baba munini bva wanzi uya mutore samoni renyu nemapurisa vekuHeadlands mushure mokunge waenda wachindipa mhosvo yekuti tatadza kuenda papurazi wachigaba waiwane futi zvikanzi makaiona here zvikanzi handina kusvika kupurazi iwo wangu wasina kumbosvika kupurazi zvikanzi makanongedzwa nofuti here zvikanzi aiwa makanzwa nani kuti one futi zvikanzi kanzwa nowana wangu wakaudzwa nowana wachigaba zvikanzi nemapurisa hatitonge ndakanzwa panapa saka nyaya yako haina umbo wakakwanira tiri kudzorere samoni rako achibva adzorewa samoni nemapurisa ndipo tikasangana nawo zvikanzi chimirirei muonani baba munini wakanditambidza pepa ndikati asi for umbo wokuti wandidzinga ndakutambira pepa rendo riwerenga ndikuzwa kutaura kuti musi wa31 May 2024 unofanira wabva ipapo wakashaya kubva ipapo imhosvo ndokudzinga saka inini ndakazoti zvino inini handingagoni kuenda ndakaenda kuna Ishe Fusire ndokwandiro Ishe Fusire ndakati Ishe ndimakandisimbisa muchiti gara ipapo
mushure munge mafonera wamatoyi kuti uya kuno wamhakarirwa nevanhu vakatadza kubhadhara paprazi ii ndakutiritenwa nevanhu kuda kundirowa vamwe ndakavapa mbudzi matoki vakutora vada kukwatura dzimba nekuti avangu vasasabatika. Ava vakafonerwa vakapindura naishe Fusire ukati ndiri kuuya foni panguva yacho iyoyo gore racho amatoyi havana kuuya kudara. Vozoenda futi kechipiri havana kuuya kudara raishe Fusire. Saka ndakadzoka ndikati ishe ndimakandisimbisa kuti garai ipapo kusvika auya. Zvino auya asi auya nori kundidzinga. Ndochidini kuti ndakashanda 15 years ndakagara panzvimbo yavo pasina pay. Saka ndingati muchidimbu mambo ndokuzoya kuti nyaya ino ishe Fusire wakati iyi handichaigoni ndega nekuti akandishora. Ndakuita kuti ndiise nyaya iyi kuZimbabwe kunowaridzo nzvimbo ino kunowadarira mambo makore. Saka ndakati handi sikamuzoona ndakasvika mudare renyu mambo kuti mutienzanise nomurume uyu pamaererano nekundidzika kwaari kuita handisina kuwana chouwiri changu. Mari yacho hanzi taurai kuti munoda mari. Inini ndingoti papay wakatanga wakanditisa munhu ari kutanga tokutanga $100 pamwedzi, then wakazotichazokupa midzi reo nokufamba kwenguva nokuti basa rine chona tiri kufamba sei. Saka $100 iyoyo yakazongoramba iri $100 kubvawo ipapo. Handina wakangobhadhara 2 to 3 months kugore racho iroro kubva 2009 iyo hapana kuzobhadhara 40. Which is 15 times 12. 120 coming times 1200. 15 years. 50 years. Times 100. Which is 15 times 4 times 100. What is it called? 15 times 4 times 100. 15 times 4 times 100. 18,000. Hanzi munondi owa 18,000 ndiende hangu ndibve pamusha penyu. Mataura kuti kana kuti ndo zvamataura munotaura kuti kana kuti mboti mamakati munopuhwa munda matichi sokutaura kwawanga wamboita mumashure wakati baba mukuru mari yawanda undini ndege takatosaona ukarora pamwe chete zvakanzi imi baba mukuru hamsai maiti sapfuma kwatezvo saka kushanda kwamaita ikoko chakuperekedzai ndokupai mari yenyu tienda kuroora haona kundipa mari yacho. Ndakabva ndatadza kundoroora kwatezvo ndakamirira mari yangu haona kundipa haona kuzombooneka pamamini toona kwawo kuti uono nhasi mudare ramambo makoni muno makore ese handina kuzombowaona. Saka lendi yakanga wanipromisa iye ndakazoona kuti havachatondipi havana kuzozvifunga wakatofunga kuisa maroji mamwe acheni ndino mwana wangu ari kurendowo ipapo ari kubhadhara mari kuvadzimai wavo ndinomwe andikapegera mai manje watumira futi wapiwa mari kumadondera pafodya yaendai zvakanzi ndabhadhara mari kuvadzimai wavo saka ndabhadhara about 270 saka ndadzichiendawo pegera nabamukuru zvinova kuti ndiri pabasa nekuti kutuma kuti ndiyopegere munhu ndiri pamunda pavo ndingori mushandi wavo ndakaita saizvozvo handina chandikapikisa. Umwe wacho akauya futi mainini wacho wachitora mari akarema 3 hectares dzemadomasi akawatora mari ini handina chandinowanawo pakutora kwananga waita mari dzomaroji avo. Saka mai manje wauya futi nomwe varume wakauya vari kunzi vari kuda kuti waise maroji mubrazil rese inini ndisina kwekugara. Ndakati zvino handichachienda shaimori yandinayo. Right. Izvo unoti chii Love More? Pamusoro wachangamiri. Inini matauriro ari kuitira pachigaba changamiri handisi kuwirirana nazvo. Chekutanga ndakatanga kugara nawo 2013 tikasvika 2013 kusvika izvi zvaisi 15 years. Right. How many years? How many years? 11 years. 11 years. Okay. Chechipiri kuti kune vanhu vasina kubhadhara. Tiripo ipapo ndoda kuti ubva watitaurire kuti relationship yacho yeugaro hwacho hwayanga yakamira sei. Relationship yeugaro yanga iri yekuti ndaifanira kuvatambirisa sezvavataura izvi. Asi nenyaya yekuti ine ndandakubva takanga tazowirirana kuti chishandai inini ndiri kumashure kweyanditika then tozoshiye zvinonga zvichiwanda. Handina kumboti muri kugara pano ndichikutambirisa.
ingamati pekutanga ndakaenda kuti ndinovabhadharisa ndichida kuti ndigare ikoko, asi handina kuzogara ikoko, ndope ndakazovasiya apa. Ndikati ndikukumbire kuti inini ndaite pressure isingaiti kubasa. Ndakukumbire kuti mushandise purazi ino, handiti ka zvetinowana ipapo. Oshandisa nechi? Oshandisa necapital ipi? Ndakavapa. Ndakavapa. Mari? Ndakavapa mari ndosvika 500. Ndakavapa. Makavapa 500. Mukachishandisai kuti murime. Mawapa imimi. Makazoita here follow up kuti 500 iyo iri kuitei. Changamire. Chiri kunetsa ndechekuti ndakaita follow up ndikaona kuti hapana chiri kuitwa. Number 1. Isusu wacho tikatombode kuende koorima, vana vakadomboende koorima, but zvinobuda zvacho hapana. Kuti saka maona kuti hapana chiri kuita, imi mawasiya, makazoita sei? Ndosaka ndazosvike pakuti chibai. After how many years? After 11 years. Zvine musoro here izvo. Changamire. Ndaifunge kuti zvichachinja ihama. Ndozvandokuti zvine musoro here kuti unoti munhu 11 years. Ndaifunga kuti zvinochinja. Pa 11 years ipapo wanoita kuti hauna kumbotsikapo. Ndaifunga kuti ndaienda. Waenda. Uchiti papurazi pari kuchengetwa nani? Naiwo. Handiti. Zvichireva kuti paine contract yekuti vari kuchengetapo. Inove kuti wakanga uchiwabhadhara. Changamire. Zviri kumashure kwenyaya ika. Vakatoshandise purazi iyo yanditi for his benefit. Kusvikire pakuti murume uyu akatotenge mota 3. Mabhani ndakatotengese truck yangu kuti ndivake. Nepamba paaishandisa iyi. Akatotenge mota 3. Echishandise purazi iyoyo Changamire. Chinonetsa kainzwa ka. Iye ari kutaura kuti wakandisiya uchiti ndichengete purazi. Handiti. Ndizvo Changamire. Haasi kuti wakandisiya kuti ndishandise purazi. Rendi. Rendi anga asingarendi. Iwe wega ukataura kuti ndakamusiya kuti achengete chi? Ashandise purazi. Ashandise purazi Changamire. Izvo zviri kutaurwa kuti ndakakusiya kuti ushandise purazi. Pamusoro Changamire. Toda kutaura chokwadi mudare muno. Enga wataura kuti takawirirana zvokubhadharana. Ko wagozondisiyira purazi watiza kozvikwireto zviwanu. Handiti Changamire ndataura kuti pandakaenda kotaura nauye kuti ndakurwiswa kuna aishefusire vakanga wadaidzwawa kuti waudzwe kuti uya akurwiswa uyu. Iwe uya utaure nevanhu wasiya zvikwireto, vanhu iwawo wariko nanhasi unoyu, nevanhu vacho wakaita dare racho umbowa wandauya nawo wakanga wadaidzawa kuti watigadzirise nhau iyoyo kusvikira hawana kuzobatika papurazi kusvika nhasi. Saka benefit yakuti ndakatenga motikari, inini handautenga motikari, mwana wangu ndiye wakatenga motikari. Ende kutenga motikari toti ndiri paground inowana wechikoro, toti ndatenga motikari ndarimawo. Pamwe unogona kuona motikari $200. Yekuti uzondigadzirisawo. Haingawa problem yekuti ungatadza kubhadhara munhu kuti atenga mombe papurazi pacho. Iwo purazi pacho wakasiya gejo hapana tractor, hapana mombe, kana hapana chakasiyiwa, kungosiya munhu. Takatoita gungwa vanondiziva kuti ndinoita mari icho, ndinoita zvokutika kana iri nguva yekuti unondikwetsa ujeye kuti ndikwanise kuraramisa mhuri. Ndinoona wechikoro vanoita 5 vari kudzidza, vanoti vamwe vanotodzingwa ndashaya chokuti ndowapei. Saka Changamire ndikutaura kuti zvavari kutaura vari kunyeka mudare rinero makore. Right. Tombonzwa mbo ishe handito varipo, hanzi makambotonga dare paitayo. Chokwadi vanhu vakange vachikomplena vakauya kwendiri vari kushungurudza uyu, tikafonera ava vakaramba kuuya kekutanga. Ndikazi kechipiri chiitira kuti uyu kana vanhu vangu vakatombononorimirawo uyu vachitsvaga rubatsiro. Takaona kuti ari kutambura zveshu avo vakaramba kwekudare rangu. Changamire. Takudzoka kumatauriro awaita nekuti wakasiyira munhu uchisenzesa munhu. Chokudzoka kuti mwoto munhu ipapo.
ukasiya munhu munda rima kumakore asvika 11 unozokwanisa kumbvisa kumakore kadare kudzoka munhu kudzoka pane zvawakaita zvekuti wakamusiya kusevisa munda for 11 years tombotarisa mutemo wacho munda kuti wakasiya munhu pamunda unomubvisa here semabvisiro wada kuichaya. Ini baba ndikupinda ndichiti kudai awa wakazoona akasiya munhu pamunda asi handomabvisiro anga muchewa yakunge imbwa kuti panodzi kuti mudzi sawa ndichibva tobva imbwa here kati munhu anofema wane mhuri. Inini mafungiro angu kuti nekuti pekutanga wamboda kunzvenga kuti munhu asina kuwirana kuti ndomubhadhara asi wazochitaura chokwadi chakawirana ndomudini ndomubhadhara. Saka nyaya iripo iwo wanosanganisira zvawanoda kuti wobhadhara mari here kana ndomupa pekudini pekugara ndopfungwa nekuti kuti munhu angobveka 11 years Changamire dzisiri kutamba nazo 11 years dai anga ari pake akatoita zvinhu zvakakura ipapo asi aitya kuti papurazi pechi pemunhu haugoni kuti unovaka kana kuti kuita chimwe chinhu papurazi pemunhu munhu angani uchani. Saka wazobvuma wega kuti ende kawirana naye kuti tomubhadhara saka unofanira kumubhadhara. Wasamubhadhara pazvinhu zviviri usadza chawanoda umubhadhara kana kuti kumupa pekugara. Zvinoerana nemwa muzvare ngekuti makore awandisa atonoona kuenda kuchikoro and everything asi chandiri kuona apa vanhu ava zveshuwa mukoma nemunhu pakuroora nyaya dzavo dzirikubva kumadzimai idzi nyaya dzavo vanhu varume hatimbosutani pekudaro hatiti kamambo nyaya iri pano yekutoti avo vakada kushandisa uvhatiza mhosva dzavo saka vada kushandisa mukoma zvekuti handichadi kubhadhara kana kutoti hatina kutaurana zvekubhadhara handizvonge kutoti wakazogumisawo kuti mari dzese ndokuchengetera tozoenda kuzokuroorera mukadzi tonoita tese tondobhadhara. Saka hakuna zvakadaro nguva yacho yose dai wakatomboti wopa shoma wozoti paya ndokusiya. Saka pane zvino uyu anoda pekugara 1 wakati chakupa price saka pekugara ndiye haamuridziwepo kuti ari mapepa otozogadziriswa namambo kutoti zvoitwa sei nekutoti zvava kubvisa vaurojesa vanhu vatora vanhu vachibhadharai akutodya ndiye akutobhenefita mari dzacho achibhadharisa vanhu. Saka izvo kuti zvakadaro achibhadharisa uyu ngaapiwe mari dzake osumuka kana kutotopiwa purasi Ivoterese wakatenga kuti makamati munodimburirana neprofession ipi wakanga wataona ndipa 12 hectares muri free kuwapa how many hectares Changamire izvi zvese ndezvekunyepa Changamire but munhu angagare 11 years pasina chamabvumirana mungange musina kunyorerana henyu iwewe haungamusii sekutaura kwari kuita uyo ari kuti 15 years iwe kuti 11 years handiti hadzina kunyanyosiyana munhu ongogara pasina 11 years munhu anenge ari kutogara achitoti ndo pangu kana kuti anenge atori nemukhoro nekuti pa 11 years I think kune zvindima zvaitobudawo muarea imomo angadai akatondotsvagawo handifi kuti akapusa zvekuti hainge andotsvagawo chindima achiziva kuti apa handipo apo chokwadi chaicho pa 11 years iyo handiti uyu taona kuti zvinhu hazvisi kufamba atori nepulani yekuti ndindatomuridzi wepano Changamire ende imba iyo nemunda iwoyo ari kumbotaura mashoko like I'm saying akatotenge mota 3 echitoshandise munda iwoyo saka paya pari right kugara kwaari aiwa iwewe hatingati uri kuti anga 1 ari kuti aroda plot yako yese haana kumbotaura zveplot yako yese ari kuti inini ndichinge ndiripo ndaigarawo ndichiti no ndiri kuchengeta handiti pa 11 years waitoziva kuti kune muchengeta handiti
ndaifunga kuti zvichachinja because tatakati tinoshare whatever zvinowanika. Ndaifunga kuti zvinochinja. Mungashe chipi iwe usina kuita so. Iwewe waituruta watu wakaisa 500. Ndio mvunzo akakuvunza pa 500 inzwa pa 500 waisa mari yako ungaregere kuitera ere mwedzi unotera. Chakamira. Zvinhu zvinoshandiswa ipapo mabhani ndini ndakavaka. Zvese ndini ndakaita ende ndinotozviziva kuti airendesa. Ende zvaari kutaura kuti tine vanhu vetiri kurendesa inini handizvisivi. Purazi iri muzita rangu. Hapana kana mari 1 endakambodini. Hanzi mwana wake ari kutorenda. Sorry. Hanzi mwana wake ari kutorenda kune mukadzi wako. Aiwa, mukadzi waari kutaura ndakasiyana naye 2013. Zvekuti vari kupanana mari handitozvisivi. Saka iwa uziya zvipitika mabasa. Ndakatovabvunza Changamire. Hauziya zvipitika kaizvo. Saka ndakumuti hauziya zvipitika. Handisi kuziva. Nekuti vari kutorenda kune mukadzi wako. Iwe utori mukadzi ndakasiyana 2013. Handisi kutoziva Changamire kuti vari kubhadhara. Ini mazire ndinoita patsamba yangu yakanzi haurendesi. Vati pari kurendeswazve uyu mwana wake ane umbowo hwekutoti ari kutorenda. Changamire mhuri yenyu yauya pamberi penyu. Chokutanga ndanzwa kuti pane ukama kuti ava ndibaba mukuru ava ndibaba mumwe. Inini ndandine muono wakanaka wekuti imi semhuri hongwe makatadza imi kunyanya kunzou. Asi dei vamatoo mangu isa shoko kuna Changamire. Changamire ni semwana wenyu. Zvandauya pamberi penyu kuti tiyanani. Ndine ndakabatawo pakati. Kuti ndine mombe 5. Kana pane pandawanawo pakasununguka pokuti ndise mupomo wangu. Ndomuvakirawo kitchen, ndomuvakirawo bedroom. Zvakanaka izvozvo. Zvinoita kuti ukama hurambe hwakavakika. Ndo anga ari mafungiro angu Changamire. Mafungiro akanaka mutongi. Saka inongona sekuti bami vakatisiya. Vakangotisiya kunge kungosiya. Nokuti vakanga vari paseparation. Saka ivo havachatotori ukama hwamurukoshesa pasi. Vanomwe mukadzi ati. Saka vakutorwasa ukama. Nokuti dai tati hama chidhavo kuti vapasingaitisa Saka ndinodamba ukama pasi. Saka apa pachisika. Nyaya yakanaka nekuti kupera kwayo kurinyora. Mukomana womombe chaiwa tinaye pamba anodzidzira mombe pakuru. Saka chiwe kaiba 11 years. Mombe nganidzigeredzeka Yes. Okay. Saka I think wabatwa nenyaya love more kuti wakagarisa munhu pamunda pako usina zvawaimubatsirawo zveuviri. Iye akanga aine faith yekuti ndikuchengeta property yeminina wangu. Kana azouya anouya pamusha pake pakadii pakanaka. Semunhu akanga achigarawo haangaregeri kushanda. Andoti ashandewo achiona kuti chii achichengetawo achidya nekuti muromo unotoda kuti udye every day. Saka nenhau yekuti ukama hwemhuri iyi hwakaputsika kwaana mainini hwapo hwakuti aiwa chibva waputsa zvekare zvese iwewe tietange zvitsva. Ende ndoona kuti ndo paane chii ndo paane daka racho. But toona kuti dare haribvumiri kuti zviro zvakadaro zviitike. Saka tinokupa option yekuti iwewe wobhadhara muchinda uyu tongoti 1000 pagore by 11 years which is 11,000. Kana kuti wondomutemerawo 5 hectares dzekuti anoraramawo aripo achidii
wakamusenga hako womupawo pekuti ari ararame. Maybe pa 5 hectares idzodzo ndedzekuti mungangozonyorerana kuti no nekuti unenge washaya chekumupa mari iwe kuti umupe but kuti anodawo kurarama munhu wachengeta for 11 years achikuchengetera. Apa chivanhu chedu hatidzinganisembwa and omupawo 5 hectares dzekuti anokwanisawo kurima achirarama, iwewo wotora 40 hectares dzekuti kana uine zvaunoda kuita woita. But maybe chingazongode kuti mangwana nekuti tingangoti nekuti makanga muri kuchengetana kuti tiite subdivide hazvibvumirwi futi nehurumende. Mungangozosainirana muchisainirana kuti panoparara iye nemukadzi wake munda iwo unodzoka kwauri kune mhuri yako, nekuti pasaite nhaka yawo pamunda pako. Saka ndo dare roti ungade kuchuza zvipi kuti dare ndandikumbirawo ka nekugarisana kwetakaita nekunesana kwetiri kuita ndandikumbirawo Changamire kuti handikwanisi kuchagara navo. Number 1. Number 2, semunhu woukama handisi kuramba kumubhadhara. Asi Changamire ndokumbire kuti mutarisewo kuti iye akatombobenefita papurazi ipapo. Ndandikumbirawo inorema Changamire. Ndingakupe option yekubhadhara padoko kusvika yapera. Ndazvaitadzikisa to 11,000. Handirambi Changamire. Asi munyika yatiri kugara muri kuiziva Changamire. Ende kuti unzi unobudisa chero 5,000 chaizvo zvakaoma Changamire. Handisi kuzvidze position yenyu Changamire. Iwe wanga wachifunga kuti womubhadhara mari. Tonoona titange. Zvinoita unga ndiri kushore danho reChangamire, but ndakatotarisire kuma 1,000 eko semunhu akabenefita waChangamire. Handisi kushore danho 1,000 haiti dare tomboisa kudare angabhadhare mari nekuti toda kuti ukama hudi huende mberi uye zviro nyaya idi ipere nekuti hongu mari mazuva ano iri kunetsa. Changamire ndikufungidzira kuti kuwana 7,000 ani mukana wekugona kuwana 5 hectares kune vanhu vari kutengesa minda yavo, asi zvine makondisheni kuti anosimuka pamunda ipapo 7,000 yabhadhara. Pfungwa dzangu wamwe munoti chii? Changamire ndikuti iye zvinezvika izvi madetails anzi achari kwaona paploti ipapo. Aiwa uyu apa solution ngatipei hatichatongi taapa judgment apa kuti right akabvisa 7 kuti uyo aeke anotenga kusaisa andoweke anomubhadhara paamupedza kumubhadhara uyosimuka. Apa wamwe tiri kuti chii? vari kuti 1,000 vari ndo mari yavanokwanisa kubhadhara here kana vari kushutika 1,000 handiyo yandokwanisa kubhadhara. Ndo zvakati apa judgment kuti munoti chii wamwe? Mambo pamari yavataura inzwisisiki haiiti zvokutoti ndozvambotaurwa noti chii judgment musarambe ndidzokorora. Still 7 ngai iye zvino zvane mari inyi ngaape munhu 5,000 izvezvi. Vanoti 5,000. Changamire indoti 7,000 yataurwa Robert iyo iri nani. Wozi akawana iyoyo anokwanisa kutenga pamwe kuti nguva yagara yareba asina pake pekugara. Right. Saka dare rati iwewe womupa 7,000 kuti nekuti tinoda kuti anga achisimukawo achienda paanondogara andogara. Saka ungade nguva yakadii kuti ubhadhare mari iyo 7,000? Chekutanga Changamire ndandikumbirawo kuti mari yakawandisa
chechipiri ndandiri kumbira kuti kana tawirirana figure then tochitaura kuti ndinobhadharawo sei sei. Nofunga muri kuziva kuti mari haisi kubatika kakwana. And chechitatu Changamire, nenyaya yekuti ndinode kushandise plus zvinodei ndinotowe kuti nditowana mari iyoyo handichagoni kugara nawo Changamire. But munhu haunga zvataura kuti kudzinga munhu sembe ukataura kuti right ndinokupai mari yakati ndotanga ne1000 right pa1000 pamwedzi ndochibvisa mari yakati I think dare tochiti isusu minimum yekuti munhu acheke omupa $5,000 nokuti mari iri kunetsa ichokwadi. Wamupa $5,000 wobvisa izvozvi mwedzi une wobvisa 1,000 kosara 4,000 unoibhadhara sei? Changamire ndandokumbira kuti at least ndikakwanisa kubvisa 1,000 muna June wetiri kupinda yoyo. Imwe yacho ngoti basa racho rakati omei zvokuti ndaitoti kubhadhara mari pamwedzi 500. Okay. Kusvika 5,000 yako yapera. Right. Iwe oda mwedzi mingani yekuti uchiite wind up? Pamusoro Changamire mama. Zvakanaka. Iwo kana watu vanokwanisa kubhadhara wari kubonda mbozi wachiti 1,000 ndazoka futi wadzoka wakuti 500 pamwedzi kubalance wakabhadhara 1,000 kosara 4,000 then you zoti 500 and ndandiri kukumbira kuti pawanobhadharwa mari iwo wacho kusvika 5,000 yamataura pa 5,000 ndikuziva kuti ndo yese here kana kuti pane pasara 6,500 ndo yamati 5,000 ndo yava kubhadhara yataona kuti wabhadhare 5,000 handshake nekuti wataura kuti pawainge uripo waibenefitawo haungawasiri idle and saka win-win lose-lose and saka daraona kuti 5,000 saka wati kupera kwaJune 1,000 then 8 months ma 500 aya ndikupanzwa mama pari kunetsa ndopokuti ngatiti wabvisa 1,000 sezvo dare ratiwo dai agona kuisa mari yese pamwe ndaigona kutsvaga hangu pokudini pokunogarawo nokuti iwo toti ndibve ipapo saka 1,000 iye manje haina chainokwanisa kuzoita sei kuzondiitirawo. Isusu tokupa 3 months kuti 1,000 toti another 1,000 tokupa how many 1 2 3 4 5 months unenge wane 3,000 wakakasika kubhadhara before 3 months the 5 months wakapedza chikwere chavo before the 5 months oenda kana wachipinda mu8 iwewo tokupa 5 months kuti utsvage pekuti undogara. Changamire zvinodei ndinogona kuti pamwe ndatitsvagei mari ndoiwana ndandiri kukumbirawo Changamire kuti upon payment of unounza kudare toudaidzwa chitoro yes upon payment of 2,000 and challenge yendinayo Changamire ndeyekuti ndandiri kuda kushandise mondo ita 3,000 kosara 2,000 then unoeka ndo atakakureta kuti ndomanikidza 3,000 inoita kuti munhu aone pekutangira. Iwe zvaine agent nebasa rako iwe uchindoona kuti adiyo asimuka handi tapedza. Okay, makosi ekukunza kudare emari macost mari yandikabvisa kudare kunoko $80 plus $10 yandabvisa plus mari yekutakura mboo dzangu ndichiuya nadzo ndichiuya koripota nhau ichisvika kuno ndichitakura mboo dzangu nokuidzoka wandaita nhasi unoyu ndingangoti
yekuuya pane kuini kudzoka kwangu yokukwanisa kuita $60 yokufamba kwandikaita plus $90. Right, dare rinokupa $100 makosi. Okay. Ndichimunhu akazvidza dare rangu ifanira zvinhu zvavo zvisina basa kuramba kunaka akaita Matari mangani akasina handina kuzvidza handingadzikisire dare remuridzi wedu handisi kutombozviziva ndakatotaura navo pafoni iri rendakatonzwa chaiko chaiko ndakatodaidza dare pafoni hausi mutemo wedare dare unoendesa bepa kudaidza munhu pafoni haauyi haisiri procedure yedare anokurambira saka ishe hamuna kuita procedure yedare procedure yedare ndeyekunyorera oenda osaina unenge muine return kana makafona ndezveushamwari hazisi zvedare saka hamubhadhari nokuti hamuna kupedza maprocedure yedare. Okay, right, osimungatoenda